iwo. Wakati wakaenda kuhurela madamboss tatumedzana zvakawanda. Tatirega tibve tangotanga nepana madamboss kuti zvibve zvangoti tsepete pavidhiyo yataita pamasure apo. Vamwe havasi kuona vidhiyo rese kusvika rapera, saka tatirega tichikuisirai pekutanga kuti mugare mazvibata. Alright, Tete Mildred vanyora tsamba yavo vachinyorera Mai Mazowe vakati ivo: tsamba kwauri iwe Orange Crush, wadiwa Orosi muzukuru. Ndanyora tsamba iyi ndichiti, wakadiiko? Chakaona hama hachisekana. Wakandiita munhu nhando, nhasi zvako zviripi? Ndakagara ndaona kundibvisira mari pabhuku remeso kuti une hondo yauri kurwa isina chikonzero neni. Panguva yandaiva mutsvene, wakatora ivhu rine madhaka ukandizora, ukatora pikicha mumba mangu yaive yakashata ukaisa pasocial kuti nditukwe nokuti waive nezvawaitsvaka. Ndiwo wakazotanga kuzviita mutsvene uchiburitsa mari nokuti wakawana pasina kumupa mari hapana rudo. Ko nhasi zviripi? Wavepi? Mari yemisodzi yevamwe hapana kwainokusvitsa, hapana ari kuda kukuparadza. Mwari unotirwira tinyerere, shamwari dzako dzichakuparadza kuti mangwana uyeuke zvawakaita. Kuzviita nyanzvi yepafacebook, nhasi chimiro chako chiripi? Mari yacho chipaka vanhu vagofuma kuruma, chiona kurwadza kwazvo. Uyo musikana haana mhosva, rega akupudze. Uye vamwe vari kuuya kuzokuparadza wavaidya navo sadza. Munondirambidza kutaura zvemari yangu makamira sani. Munosevenza mari here imi? Handi munobira vanhu mari? Enda unogeza madhodhi, kwete kubira vanhu. Pepa rangu rapera, ndiri kuuyako. Ndiri muzukuru wemhondoro, Tete Mildred. Nyaya yasisi wemaorenji iyi inyaya inorwadza zvikuru. Munhu wekuti anoda kushandisa mari kudiwa. Ane zuro zvepakabuda nyaya yecat family kuti vakabatsira maititi asi vanga vasingade kudomewa zita ravo nekuti vaida kuti panobuda maititi kettina agodonha nekuti vakavengana nakettina. Munhu ari busy, vanoda kutumira vakomana vadiki mari vagouya kuchando, vanoda kubatsira asi zvinhu zvacho zvavanoda kuita zvinovaremera nekuti kambani yavo haisi legit. Handiti vanofarira kuda kuita busy nezera ravo nemachallenges avainavo nevana vavo vavainavo nemurume kunyika iyoyo. Vanodireiko kuramba vachimanya pasocial media? Munhu achembera adai zvokwadi Mai Mazowe ivava, asi ndozviri kutaurwa naTete Mildred kuti aiwaka iwewe unobira vanhu mari, wapedza ipapo uda kuzviita mbinga uchipa vanhu mari dzedu idzodzodzo. Tete Mildred patsamba iyi havana kuti bepa rangu rapera zvaperera ipapo, vati ndiri kuuyako, kureva kuti pachine nyaya pakati paMai Mazowe naTete Mildred.